Hazvisina kumira mushe panguva ino the ruling party ZANU-PF kuonekwa kunzi magenerals panguva ino they are being deleted one by one. Tiri kuona kuti kufazi vana Tafumane panguva ino zvonzi vari kurara nebhutsu after aiwa the ruling party ZANU-PF yanyatsora varatidza true colors. Anyone angosuspectiwa kuti angava a threat to the vision yavo yavari kufamba nayo 2030 ari kubva atongoatakiwa panguva ine utorimuva ndobva subscribe like on the bell icon. Tinapa hendo yatafadzwa vanenge vamuri kuona uyo anoposta the speech ramuri kuona mudanyora chiti number 1. Good day once again, fellow Zimbabweans. Like I promised yesterday, today I am talking about Major General Asha Walter Tafumane. Yes, the first boy. Tafumane is currently sleeping in a booth at home after being outsmarted by Lieutenant General Matatu, the ZNA commander, Tagwirei and Auxilia. Tinoona kuti pana pachinji radio inouya iri interested panhau ivoyo vachibvunza vachiti ichokwadi here kuti General Tafumane ari kurara akapfeka bhutsu. Why do they owe Madalas of ZANU-PF waste time and precious national resources on personal fights that have nothing to do with growing the economy or creating jobs for young people in Zimbabwe? Tinei nazvo kuti asvoteswa ndiani nhasi kumabharaki kana kufamu kwava munanga kokwekwe. Chembere dzezano hadzichaziva pekubata. Mashuvaru yachikomento pana pane chinji radio iripo input yayo mano kunzi aiwa this General Tafumane has been outsmarted nemanew general wamuri kuona vezene vana Matatu pamwe chete nana Auxilia munakaona naTagwire vari kumentionwa in his post. Mashuva ari kunyatsa kuonekwa kunzi mafights panguva ino ari kuitika the ruling party ZANU-PF zviri kunzi these guys they are focusing on outsmarting nekuprovana wrong, but pana kuonekwa kunzi they must be focusing on nation development. Panguva ino vachiona kuti mabasa arimo here, maresources anodikanwa nevanhu muzvipatara and everywhere are they adequate, but panguva ino vari kuprovana vachiratidzana kuti aiwa mukuru ndiani ane masimba ndiani as a step forward to attain 2030. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Ina comment section medu ndidza mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.